Ini ndiri murume ane 28 years. Ndakaroora uye ndine mwana. Vabereki vangu vakasiyana ndiri mudiki. Ndakakura nagogo kusvika ndazotsvaga baba vangu 2013 mushure mekutsvinyirwa ndatengawo something chaionekera pamba pagogo nasekuru. Baba ndakavawana ndikafara chaizvo. Asi kubva zvandakaenda kwababa life ma one guys. Ndaishanda bho ndiri kuZimbabwe. Basa rakabva ratopera mwedzi iwoyo. Okay ndaida kuenda kuHarare kumba kwasekuru. Baba vakabva vati unofanira kumboita 2 years uri kumba. Guys, zvakaoma hazvo. Apa wajaira kuzvishandira wozoshandirwa zvaisaita, plus vana vastepmother vainditsvinyira naamai vavo vachiti mwana wekuhurwa. Ndakasvika kuHarare ndakabva ndatotadza kuwirirana nana sekuru nekanyaya kadiki diki. Ndakatodzingwa. Ndakatsvaga basa ndichigara kufriend yangu until ndariwana ndikaroora 2018. Ndakanoratidza vanagogo ndikaenda kwababa. Mukadzi akarwara ndiriko zvakare. Ndakafamba ndikangonzi baba vako vakaromba. Ndiriko kubasa basa rakabva rapera. Zvakaoma, ndakabva ndatema huni ndichitengesa kusvika yakwana yebhazi ndikauya kuSouth Africa. Ndichisvika zvazvakaoma. Ndakabva ndawana yekuti mukadzi auye. Zuva rakati rasvika baba vakaudza mukadzi wangu kuti mukafa musadzoke pano uye ndikafa musauye. Tatadzei? Hanzi moronga zvinhu zvenyu muri two. Munofanira kundiudza before 2 months maronga zvinhu zvenyu. Sezvinei takabva tangoti Mwari ndivo vanoziva. Akabva auya mukadzi wangu tikagara zvakanaka. Ndaisaenda kuchechi. Ndakatangawo kuenda nemukadzi tichisvika taingoudzwa izvozvo because yaiva chechi yemweya. Takaenda kwe6 months to one year zvinhu zvakatanga kunaka. Asi muprofita akatanga kutiprofita pachechi akatiudza zvataizoshandisa mari akati ndoda kuenda nemi munotanga shop and takaenda. Patakasvika takanoita zvimwe zvisinei nezvatanga tafambira kusvika kwasara mari shoma. Ndakangogumbuka ndikati ngatidzokerei. Tichidzoka akundireva pachechi achitaura zvinoitika mudzinza. Ndakabva ndaregedza kuenda. Kubva ipapo life ma1, kubasa ma1, even food chaiyo kuiwana ma1. Mubvunzo wangu guys, ndodiiwo? Imhosva here kuzvarwa pano panyika ende uye kufirwa naamai vako? Ndovaudza here baba kuti zvoni vasiyane nezvavari kuita because vari kutambudzawo life yangu? Thanks kune vachabatsira. Ndichateera mucomment section ndichinzwawo advice yenyu.